tinotenda rudo rwakadai. Makatiwana takasungwa, makatiwana tine nzara, makatiwana tisina tariro, tinotenda rudo rwakadai. isu tinotenda rudo rwakadai, isu tinotenda rudo rwakadai. Shamari dzose dzataifara nadzo, dzose dzikatisiya imi munotirangarira, tinotenda rudo rwakadai. hama dzose dzataifara nadzo, dzose dzikatisiya imi munotirangarira, tinotenda rudo rwakadai. isu tinotenda rudo rwakadai, isu tinotenda rudo rwakadai. Shamari dzose dzataifara nadzo, dzose dzikatisiya titori yatotirangarira, tinotenda rudo rwakadai. shamari dzose dzataifara nadzo, dzose dzikatisiya titori yatotirangarira, tinotenda rudo rwakadai. isu tinotenda rudo rwakadai, isu tinotenda rudo rwakadai. Mwari kunyange pavabvisa nezita raJesu. Amen. Amen. Nechirungu, as he said, Lord, amen. Ngatirove maoko. Right. Ngatisvike pakuzivana kuti vari wakatadza kakawanda, ndiwe hama yangu, wakatadza kakawanda. uyai, Mwari vanoti uyai, titaurirane uyai. Mwari vanoti uyai, ndichakukanganwirai. Mwari vanoti uyai, titaurirane uyai. Mwari vanoti uyai, ndichakukanganwirai. Hazina mosa wakauraya, hazina mosa wakapomba. Mwari vanoti uyai, ndichakukanganwirai. Hazina mosa wakatuka, hazina mosa wakaromba. Mwari vanoti uyai, ndichakukanganwirai. Mwari vanoti uyai, titaurirane uyai. Mwari vanoti uyai, ndichakukanganwirai. Mwari vanoti uyai, titaurirane uyai. Mwari vanoti uyai, ndichakukanganwirai. Hazina mosa wakauraya, hazina mosa wakaromba. Mwari vanoti uyai, ndichakukanganwirai. Hazina mosa wakatuka, hazina mosa wakanyeya. Mwari vanoti uyai, ndichakukanganwirai. Mwari vanoti uyai, titaurirane uyai. Mwari vanoti uyai, ndichakukanganwirai. Mwari vanoti uyai, titaurirane uyai. Mwari vanoti uyai, ndichakukanganwirai. Ndina kuzenge ndanzoti amai vacho vari pano, asi ndazvifila kuti ndiri kuremberwa both sides. Uko neuku ndikati ava ndofunga ndiwo mai vacho chete.
Saka ndinoda kutenda zvikuru nepfungwa dzamakaita dzokuti munge muchizova nevazukuru vangu pano. Ini ndiri sekuru vevazukuru ava zveshuwa, sekuru chaivo vamakombe. Saka pfungwa dzamatongoita dzokuti munge muchiwanavo chinguva chokuti muzoswera navo zvaita kuti ndifunge kuti zveshuwa kune vamwe vanhu vakazvarwa. Kune vamwe vanhu vanofunga not about themselves, not about their own friends, but vanofunga nezvenyika yavo, including vamwe vanhu vari disadvantaged mucommunity dzavanorarama vari. Pandabva kundanzwa kuti kune munhu anoda kuzodoneta kufemale, pfungwa yangu yanga yakanyanya kutarisira kuti andofunga munhu wemudzimai chete. Pandazosvika pano, pandaona vamanga muchiintroduce majournalist ati ndofunga ndo madonors acho. At the end of the day pandazoziva kuti aiwa, it's actually a man. Ndazongoti ndinofunga it's the women behind his love that pushed him into doing this. But ndazoona kuti kana nemari zvirimo, munhu uya ane pfungwa dzekuda kupa zveshuwa anoona kuti macommunities anofanira kubatsirwa nevamwe ndeaya neaya. Saka kutenda kwangu kunonyanya kuenda kuna amai vakamubereka, amai vaKolisani, because ndinoziva kuti hunhu hwakanaka hwakadai huri maari hunofanira kunge hwakabva kuna amai vake vakamubereka. Of course ndinotenda zvakare mudzimai wake, nokuti ndinoziva kuti vari vaviri vachiti uku neuku vanofanira kunge vari kumususukidza mune zvakanaka. Tinoziva kuti muroora naamwene vamwe vanoti havanyatsi kutarisana kufesi, asi apa ndaona sokuti chinangwa chavafambira vese zvinoratidza kuti ava ndo vamwe vevashoma vanogona kutarisana kufesi vachifunga zvakafanana, zvinoita kuti munhu uzive kuti nyika ino ine vamwe vanhu vanodawo attention, chero zvedu tichivati vanhu vari disadvantaged but vanodawo rubatsiro. Madzimai vanhu vanoda kuassociata nguva dzakawanda, madzimai vanhu vanoda vanhu vokutandana navo nguva dzakawanda, nokuti vanhu vaya vasingakwanisi kuchengeta chinhu vana mavo. Vanhu vazhinji vanoti madzimai ane makuhwa, haasi makuhwa ezini kuti vanoda kun'eya vamwe, asi kuti madzimai haagoni kuchengeta chinhu, vanoda kusheya chaizvo, ende zvavanevawana vanoda kupa vamwe through associating. Saka by coming to them, Kolisani, your wife na mama, ndinoda kukutendai zvikuru nokuti vazukuru vangu at least mavapa mashare certain things with them, vachasara ndinoziva vachifara zvikuru nezvamavaitira. Ndinoda kungoti nditi Mwari akuitirei zvakanaka mose. Mama, ndinokurudzira kuti murambe makabata mwana wenyu neruoko rwakanaka kudai runoita kuti azive kuti kune vamwewo vangada rubatsiro kubva kwaari pane zvaanenge awana. Neiwaya handidi kuwesta nguva yenyu, ndaziva kuti pane mufaro mukuru unofanira kutevera kutaura kwetiri kuita uku. Ndaona mabride achitungidzwa, ndoziva kuti vazukuru vangu nhasi vachafara zvikuru nezvamavaitira izvi. Naiwaya ndoda kungotenda kuti Mwari atiitire zvakanaka zuva ranhasi. Ndatenda sisi vedu tikati aiwa takakudzwa zvakanaka namai, vakatidzidzisa kuti garisana nevamwe musociety. Saka special moment inoita ngachida kuti tisimudze mai vedu tizova welcome, tivagamuchire, tivape tende kuti mai zvamakatidzidzisa zviya tiri kuita. Mai vaKolisani, tokumbira kungosumuka vanhu vakuappreciate zvavakatidzidzisa zviya zvokugarisana nevamwe muraini, ndo zvatiri kuita nhasi amai. Saka tati nhasi uyai muzvionere zviri kuitwa nevana venyu. Takatungamirwa naKolisani. Ndimanguveri pachinguva chino tichakumbira kuti Kolisani pamusoro siyasco ndotenda chose nenguva yamadzipa kuti tinge tiri pano pamusoro maincuri
ndo mhuri yandakapiwa naShe nevana vangu vaviri. Pamusoro isekuru hanzvadzi yamai vangu, pamusoro yaChera mai vangu vari pano. Ndine vanin'ina vangu vari pano, Ngoyarapa, ndine hanzvadzi dzangu diki rapa neimwe uyu ndiano ndo mwato dzangu irapa iyi neavo vashure neava rapa. Tinotenda Mwari ngaakuropafadzei. Zvatakaitika nezvokudai takati isusu gore negore toserebhata birthday but tichiita zvokufara neshamwari. Mhuri yangu ikati gore neri ngatimbonofarawo tiri kune vanhu vatina kujaira kuva navo nguva zhinji. Ndopatafunga ati tingaende kupi, tikati pano pakanaka. Chef, takatiudza pano kuti tiwane nguva yekufara nevamwe vatinoti nguva zhinji hatisifari navo. Ende ndinzwisa vanhu vari panzvimbo ino kwete nekuda asi dzimwe nguva nemacircumstances zvakawanda zvinoitika muupenyu wawanenge vari pano. Uye zvekare mafungiro angu nemaonero angu rimwe ramazuva tichange titose panze uko kana vapedza nguva yavo vari pano. Saka naizvozvo tinakajairana tichiri pano kana vadzoka kumusha zvinogona kureruka kuti tigamuchira nemumusha. Ndo chakatiunza pano chikurusa. Uye zvekare munoziva kwatinobvawo tinonzi vatapiwe navo vanongofarira kungonyora kunzi ningina vasingagoni kubetsera. Ndine shamwari dzangu dzisiri pano vakaita kuti mutambo ubudirire vePremier Service Medical Investments ndo vakanyanya kubetsera zviro kwazvo. Vakaiti kuti shamwari dzangu vakati regai tikubetsere chinhu chibude zvakanaka. Saka ndine dzimwewo vekuTEL1 vakatibetserawo. Ndine mapartners vomamwewo akauyawo vakatiti aiwa hatingangopereri pakupa chete hande tinogota tose tifare. Ndo inonzi birthday iyoyo. Saka chef tigamuchirei nemufaro. Kana mwana atendera chinogona kuve chitiko chegore negore. Handisiko chinogona kuve chitiko kana mwana atendera. Ndo shuro yedu semhuri. Hama vadiwa, regai ndikuudzei ichi ndo chokwadi manje. Munhu woga icandidate yejeri. Kunge uri panze hazvireve kunzi yako mhosva haisati yakuzikanwa. Kuda dzimwe nguva ichigere kubatwa chete. Saka musaore mwoyo. Zivai kuti izvoni munodiwa nehama. Kuda dzimwe nguva vamwe vedu pano hatina hama dzakambotishanyira pamusoro yapano. Regai ndikuudzei shamwari inokosha pasi pano inokudai kwazvo ino Yesu Kristu. Dai akakuchengetai akakupai rugare mukati memwoyo menyu kusvikira makumbanazve nehama dzenyu dzamakasiya panze. Kana mazosangana zvekare munamato wangu ndokuti musazodzoka pano. Tigoshingira kugara nehama dzedu. Dai Jehovha akachengetedza akatipa rugare nguva dzose yapinda chose. Capital 100.4 FM, which is part of the Zim Papers group, the only listed media group on the stock exchange, with the flagship called the Herald and the Sunday Mail, and our sister station called the Star, and Dopa Dinoshanda Ikoko. In fact, ndakanzi na president Mnangagwa ndimboshanda ndiri ikoko kusvika mamwe mapepa ati sumukireiwo, saka ndiri pano ndosaka ndatenderwa kutaura pano. Sorry, mind you, this is not a marketing place. We are also humans living in society, able to contribute to the society. Zvatiri kutaura kudai tiri kutoronga chimwe chirongwa chekuti tingabatsira sei uko kwakaita cyclone idai. Semajournalist tiri kutaura nezvazvo kuti tingaita sei semajournalist. Hatidi kungonyora kuti
sekuru vedu assistant commissioner vabatsira neZPS vabatsira. Taakudawo kuti isusu majournalist toitawo chikwata chedu chinonzi chaita sei chabatsira. Saka tiri kutaura nezvecyclone Idai tichibva pano. Vachaparangana ndotenda taakuenda pakuti tichitambidzana zvatauya nazvo. Right, tiri kumhaidzana nenguva dzedu navan'uve navamwe nemhuri yavo. Right, tiri kudawo one inmate. More blessing. Mablessing akawanda. Apo kuna kamera aro ari kuita mashoma tikati aiwa nepamwe chete nemapartners edu ePSMI pamwe chete nemamwe zvakare mapartners anga achitaurwa naXolisana aya tikati chekutanga chati chatsvaga ndechevanotitsigira nemapads touya tozodoneta kuno ndizvozvo naika. Saka mapedza achakumbira vaXolisana namai mobata muchitambidza chef here handizi kuti makamera pese anoda kuti zviite zvakaita sei. Murine muridzo. Murine muridzo. Inongori symbolic chete. Ndinotenda distribution plan yacho vana vachaparangana nana vamapfumo vachaigadzirisa. Zvakare tadaro Ascom mai vakati aiwa imi maita izvozvo sevanhurume. Ine hangu ndoziva kuti vamwe vangu vari uko vamwe vanoda kudzidzawo mabasa emaoko kana kuti vanotomagona. Saka ndaakutenga mushina ndiri ndega ndimai Ncube mudzimai waXolisani. Saka eCitizen mushina wokusona uyu mushina wokusona uyu wakatengwa namai Ncube vakati aiwa ini ndakunosiyawo mushina wekuti vanozobatsirika pakusona. Muridzo. Unochikora mai musaka ndochokumwa. Saka Ascom tichamboti mwire yedu pamwe chete nanasisi vedu nanamai vedu tiri pano. Nyama inenge ichigochwa hayo uko toziziva kuti mune basa rakawanda muri kuenda mumeeting. Tichazoona kuti tichakushanyirai rini tozouya nekanyama kedu katete kakakukocherai. Madam correctional officer in charge tinokutendai zvikurusa nekuti zarura izvi ndo zvatauya nazvo, asi sezvareva Xolisani pfungwa ndedzekuti dai taramba tichizvidzokorora tirege kuita kamwe chete. Sunga. Vakazvarwa noti vakadini? Mona hanzi makazvarwa muna April. Uyai kuno. Right. Muswani. Musha sem birthday. Happy birthday Mona. Happy birthday Mona. Happy birthday to you. Happy birthday to you Mona. Happy birthday to you. Zvotoita zvino katongoimbira takamirira mvura yokugeza maoko tongoimbira Xolisani wacho happy birthday nai tozoridza DJ Magona tozoridza asi tamboita sei tambokuimbira isusu Xolisani uya apa tikoimbire. Diana anogona kuimba vari kugeza bucket of water. Not today. Diana anogona kuimba happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Polly. Happy birthday to you. How old are you now? Jesse, how old are you now? How old are you now, Polly? How old are you now? We wish you many more. We wish you many more. We wish you many more, Polly. We wish you many more. Hip hip! Hip hip! Hooray! Wait.
Kolisani and your team. We are up. Report 3, report 4. Right. We are up. Happy birthday to you. Happy birthday, Nairo Mashiro. Right. My mother will be unofficially unveiled. My mother will be officially unveiled. Official opening. Exactly. C'est jour Dio wanogara na vakolisani kumba. Vanoziva ndo vakatungamira chirongwa ichochi vachidirecta kuti keke richagadzirwa rakaita sei. Mai Ncube vakabhadhara keke irori vari vega vavere maoko. Mai Ncube vabvisa ribhoni izvozvi vakutema plastic ayo. Aha, rakachengetedzwa kuti tirege kuita korera. Korea ndizvozvo vachaparanganda. Zvinoenderana nechikoro chawakadzidza. Takadzidza kuya. Izve rakanyorwa haro kunzi the standard Kolisani 1032. Panyorwa kunzi Kolisani 1032. High Court approves his age. Torai picture. High Court approves his age. Akatonzizo auye neV11 rebirth certificate. Vakatonotorwa mai kuti vapupure vari kuti ndo makore ake. Ngarichekwe hari vakolisani Ncube vobatana banga namai 1 April baby. 1 April baby ngawe. Iro rakuchekwa keke. Muridzo. Kolisani 1032. Zakari chekai kamwe kapisi kabandi hozve. Aha, nice. Chekai makatarira kamera kakolisani. Kongo yenye yatove kundi. Vakolisani Ncube macheka keke isai mundiro umu. Kapisi kako tinoda kuti tite simboliki. Vakolisani Ncube tipei kuno tite simboliki yacho. Zvinokudzwa naika. Tombo ravira kasema MC tozouya tocheka. Vachaparangana. In other words, the directors of ceremony, Mr. Chaparanganda and Dr. Humba, approve of this cake. Check it. Akanyora sura kanzi Kolisani 1032 ndiani? Yakanyorwa
yakanyorwa nestandard. Hamuna kuchekera Mike. Hamuna kuchekera chira. Pedza muwaini. Yes. Vakati kudadiko, vakati todiniko waini yape. Zvakanzi aiwa, torai mvura. Zvikanzi endai kwaari mukomana achakuitira. Ndopala kana rapetera murakonza totorai hufu. Toto. Yes. Totodya katray. Yes. Mukomana akati isai mvura mumatengu mundano pamukuru. Kotika mboita iyo toisa mvura mudhamu tombobasco inochinja kuti waini. Tabasa majayo ayo. Communication. Rekuti we want to come up with any open prison for female. Yes. Munoti open prison reve. Ayo titsanangurire majournalist vatoreve nawo tidzurewo hanzi twane donzvo rekuda kuti come up with an open prison for females. Yes. Yatoti open prison for female or inongonzi open prison or correctional center. Ndo jereri rekuti harina zvakawanda vanhu zvakadai so mainimta munoona avakavaka vanenge vachienda kuoff. They manage themselves. Hakuna unzi nhasi foka pinda vanobuda makusina vachibva panapa mune mwaruza basa rake rari kunoita. After a certain time vanopiwa off otomboenda kudzimba dzavo. Saka izvo zviri kuitika kuti one jerere varume riri open prison chete ikoni mara uko. Saka tiri kuda chidonzvo raCommissioner General zvakare kuti pave nerevadzimai ende zvikakwanisa kuti one reva kuno kuHarare one reva kumaTembereland. Yes. Saka pane donzvo rekuti Commissioner General chishuviro chavo ndechekuti paite open prison inobatawo futi kumadzimai kuti vanoti vachiitawo pamusoroi officer in charge vedu vari pano mbuya Mugomba pamusoroi pamwe vakuru vose varipo nevaenzi vedu vatsika tinoda kukutendai nezuva ranhasi. Haisi nyore kuti musiye mabasa ose kumba kwenyu mushuya mukati maino nzvimbo kuti mugouya muti tiswere tese tiri pano zvinotoitika nenyasha dzaMwari. Tinoda kukutendai Miss Mwiwe na Miss Mwiwe kunyangwe neurongo hwamakaronga kuti muve muri pano muzuva ranhasi. Haisi nyore vanhu vanosarudza kuenda kunzvimbo dziri nani kunoita mabirthdays avo asi masarudza kuti muye mukati maino nzvimbo muchifara nesu mukati maino nzvimbo inzvimbo yakashoreka yokuti munhu angatombofunga kuti nganoita birthday rangu kujeri. Vanhu vanoenda out vachinogocha kunokwanisa kufarika kune vanhu vanofarika navo asi masiya zvose mukarangarira isu tiri mujeri makatirega tiende tinoswera tiinavo. Tinokutendai kunyangwe namama vachihera special makaita basa ndimakazvara mukomana auya pano muzuva ranhasi munotipasa manyemwe maita basa. Aikuru keke rinonaka zvekuti vazuva runhasi nhasi muchanakirwa. Ndatomboti ndada kuti nditi hamungandipamhi but ndazoona kuti handingati ndinoripedza rese. Saka vazukuru vakuchisarai ridzai music mutambe mugoche mufare neshamwari dzenyu dzakufunga idzi. Ndichauya ndokuonai zvakare asi rwangu rwongoti ndikati gare ndodzingwa saizvizvo andomunoona vari kunyepa kuti kune zvandoda kundoita ari kuri kunzi ngabve pano titambe. Regai ndiende ndatenda. Timurire muridzi tiroera maoko sekuru vedu. Ukati njiani kwachakutengesa na uyakadai unayakukuisa ulivatambo pangati sekemburu mwandu yechinono une chuma kushuma zvawauya kuno zvaipa zvino unanakasi zvakanakakirira kutambisa apa rinoda 50 magati 50 zvakaramba 60 70 magati unanakasi zvakanakakirira That's right, just want to say happy birthday. Happy birthday, Happy birthday, Wewe
Tina